mangu zali. Mte mamangu. Yatori kuite. Mte mamangu. You don't know. What is don't know why it's going on. No, but it's what I was putting on. Vanongo no mangu na jeka ndifise muromangu. Urikude ipamba pe munhu akaipa devhuru akada. Iwa uzive kuti mukadzopa pakaoma. Amuna ingoti muromangu eni mama. Saka urikutema mango dzepa munhu akaipa kudaro. Urikudzitemhere. Ndoda kudya ne mama. Ndoda mangu ndiri kumba kuna mangu. Ndaona munhu ndati muromangu. Inini handidi zvaunoita wazvinzwa iwe unonyatsoziva handidyidzane naye handidyidzane naMother kudzirei uri kuda kudyidzana naye mango idzodzo kuti zviita sei urumidza enda kumba